Yeah, black man. Akumboba zvangu pamashops avo akaita kumbonhonga wantuka unondoziva Zori ndi munhu wana ndotangotiona kuye padena paka asana kuona padena ndiri tondogara tichindorwa marounds kazi ane azati mabhedhi tumajeka nepe twakadzara muri kumboraramire pido inini ndonzi libati kana kuti mutora shanga zita rekubasa ndosenene yangu saka nukaenda kubasa kwedu ukabvunza kuti mutora shanga unondibata ikoko ndatangotoya unogara padena ndafunga ndane 3 to 4 days ndandiri paUZ saka ana mudhara angu akazonditi yogare padhini bhosi padhini apana munhu angagara bhosi wangu akubaya kuchiyadi yogare padhini kuitira kuti padhini padi pachengetedzeke saka ndina kana munhu andotomboziva kana iri ndatofara ndikutonemurika pandikati wagara zvatopera ukasvika munhuapapa ndogara areas ndogara padzasi apo chitopusha kahakuuzeti ndopandaya unoti kunogara padhini ana mudhara angu akatobaya anenge akatoflya unge 2 days ago 2 days ago saka ndakadii saka padheni utorwei padheni dheni nderangu mudhara hapana zvamutaura dheni nderangu bhozi ndindiri 1 apezizvi ndakacha pachirobhaizika bhozi anana munhu ndoenda kuziya kulinga naye tumabhebhiuzati kuti areas rinakidza unofanira kurudi kuruziya chi anhu ari paareas uchingotaurawo nawo chitongotaurawo zvinyaya unoziva kuti areas rinakidza ndokuti geto ini ndonzi mutora shanga kana kuti libati ini ndonzi fideo but awo uyuzetu waingonditi boss you boss you unoona chifideo ndafara ndakuona zinya iti mafideo iwe saka munondilinga pane mufana dauya unondoona iwo kanja izvo ndichaita ndichava ndichikuona ndisiri namba dzenyu inde yandowanzoshandisa rega ndikuchiro nozongonditi waizokuita kuti ndonmunhu saka rikandoti mutora shanga mandikubipenedza ngo tinongoseva kuti boss you Get your money, fam, get your money, fam. Get your money, fam, get your money, fam. You the realest, get your money, fam. You the realest, get your money, fam.